mburi yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Fadzai Mahere wadzoka anga kanyarara adzoka nobva asimudza mhosva dzese dzaJacob Mdenda achiti pakurikola waita maTCC MPs zviri pamutemo upi. Tisati taona mhosva dzasimudzirwa kana kuti kunenge kutori kutomusungisa chaiko. Noda kuti munhu atotyora mutemo kwaitaona Fadzai Mahere ndokuti bva subscribe like kuti on the bell icon. Fadzai Mahere munobuda muchinzi Fadzai Mahere breaks down Mdenda's removal of CCC party leaders. Anonyora chiti in number 1. In terms of what law does the Speaker of Parliament have the power to reverse appointments made by a political party regarding chairs of portfolio committees, especially when he has announced the appointments and the chairs have begun their work? Number 2. When a charlatan purported to recall MPs, the Honorable Speaker acted on the letter, claiming to have no power to inquire into the authenticity or legality of the fraudulent letter. Where does he suddenly get this power now? Anendambira achiti, which provision of the Constitution, standing orders or any statute empowers the Speaker to declare a political party's internal officers null and void, given that only a court of law can declare invalidity? Is it not this very announcement that is null and void? Saka ndo mashoko anotagwa naFadzai Mahere. Saka anozopa conclusion yekuti when the house that is meant to make law breaks law, what hope is there for the rule of law, constitutionalism and sound legal order? Why reduce the august house of fascicle den of contradiction and illegality? Mashoko atagwa naFadzai Mahere achiti aiwa kana house yacho iri meant to make the law kana yakugura mutemo, saka mutemo wacho unozova wemusoro chaiwo ndeupi? Mashoko atagwa naFadzai Mahere. Muri kumuona Fadzai Mahere ari kwachireza mapoints ake achiti azvaona Jacob Mdenda hazvisirizvo. Chipotudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro mashoko atagwa naadvocate venyu. Pindai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Musangano subscribe, kulike channel tina on the bell icon.